President Emerson Mnangagwa has handed over 54 brand new Ford Ranger vehicles to the Zimbabwe National ZNA and commissioned 220 housing units under the Dzivarasekwa and Imbizo Barracks Institutional Accommodation Project. Sanapenda mashoko anokuda achikomplainiwa nevanhu critics aitaura achiagiwa nemutungamiri wenyika achiti aiwa militarization yavari kuita vatoona kuti military involvement muZimbabwean politics aiwa iri kuonekwa kuti yazonyanyisa, and the biggest disadvantage ndeyekuti zviri kukosta macitizens. Sanapenda mashoko amudanirwa panapa subscribe like on the bell icon. Timu Zimbabwe udanirwa achiti the military's involvement in political repression was starkly demonstrated during one August 2018 shootings, where 6 unarmed civilians were killed during post-election protests. This tragic incident highlighted the military's controversial role in protecting ZANU-PF's interests while suppressing dissent. Critics argue that Mnangagwa's administration has taken militarization to unprecedented levels, making the army an indispensable ally in rural control and election management. While these efforts are presented as developmental, they deepen Zimbabwe's authoritarian landscape, blurring the lines between the state and the military and further eroding democratic governance. Mashoko anoonekwa nemacitizens kuti aiwa vakomana kunyanya kusapota kwavari kuita military uko vachikwanisa kuri kunzi kubraiba military kuti support the regime kuri kuonekwa kuti aiwa macitizens uri kuwakotsa varina kuti the military vakomana sezvakaonekwa musi wa 1 August papost election result kuti aiwa macitizens aiwa vanourayiwa nethese masoldiers iwaya zviri kuonekwa kunzi aiwa the regime ichiramba chaitira mafavors kuti aiwa vakomana vasavasiye kandi vasarega kusapota ZANU-PF in whatever it does. Ndo mashoko anobuda achinyorwa panapa tiona aiwa vanhu vachichema nechitwa chipinda comment section medu tizimafungiro enyu. Subscribe or like, shout out the bell icon.